Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Kukuchingamidzai kwatiri kuita panguva ino mhuri yeZimbabwe pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wokwamupurwa kana kuti Asokostina, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinoya nacho mushure mekunge tasangana nevasungwa vakasiyana siyana munzvimbo mumajeri muno muZimbabwe, tichitaurawo navo kuti imhosva ipi inenge yakaparika zvakare nemararamiro avanenge vachiita vari musungwa. Hatingotaura chete nevarume, totaura zvakare nevakadzi dzinoshanya majeri akasiyana siyana. Saka muzuva nhasi mhuri weZimbabwe ndiri kunzvimbo yeGweru, ndiri paHwawa Young Offenders Prison, pataona mukana wokusangana nevakomana vechidiki vanenge vachirarama vari muusungwa. Saka panguva ino ndaona mukana wokusangana kuti nditaure naNyasha Makwenya, mukomana we18 years ari kurarama ari muusungwa, ari pano paHwawa Young Offenders Prison. Ndinokuchingamidza Nyasha, wakadi yako? Makadizini. Ndiri right. Nyasha, vadiwa vatariri vangada kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti Nyasha nhasi ari kurarama ari muusungwa ari pano paHwawa? Mhosva yakaparika yaive mhosva yehouse robbery. Ndio mhosva yakandigarisa ipo panapa. Nature yemhosva yangu ndofunga mamuri muna December umo. Saka semukomana anga achangonyorawo Olive, taimeita zvimwe zvese kuenda kumafaro nekufarawo. But inini vanandaitamba navo ndaitamba neage group inenge iri pamusoro muchana. So musi wachonawo zvakaitika ndezvekuti vakomana akanditi tine mota nhasi tofanira kuenda mafaro mukwekwe mukumwe kwatida kuenda. Then vakabva kuti sada tuite drive wedu, ngandati alright. Tichibva kulocation vakabva tamunotora vasikana vedu. Tikabva tabva tikatenda kunzvimbo yacho yakaparikira mhosva. Saka chikazonishamisa inini chisangana nevakomana. Vakomana vakati kanzoni tasvika panzvimbo, in fact pakaparwa mhosva, vakomana vakabva vasvika vakati chitimirira panapa tamunotora vanhu. Vakabva pinda vakomana pagedhi. Vapinda ndofunga vakaita nguva dzinenge 35 minutes vari mukati momeme. Asi chikazonyatsozondishamisa nchoti vakomana pavakabuda, vakabuda vachijamba nejuraho. Chinhu changa akasenga, umwe wacho anga akabata laptop, umwe wacho anga neboots pai maoko. Ndobva svika vakabva rova mota mukomana. Ndikandomutsa mota ngatatofamba. Tikatobva papaya panzvimbo yacho tikanopaka kwatikanopaka. So tanopaka kwaka ndipo ndikazobvunza kuti type ipi zvinhu izvi mazodiko, vasikana vacho type ipi vari kupi. Ndikazona mvana pane patikaudza tikuenda kuShetiri. Hapana patikaudza tikuenda kuShetiri, asi tiri kutobva kuShetiri watopinda Shetiri unoonawo mari yako. Ndipo vakabva tondiverengera mari yavakandiverengera. Then vakabva vazondibvunza kuti kana ndaidawo laptop neimwe foni yavanga vatora ipo paya. Ndikandati zvandidi, saka vakazondipa mari. From there tikatonoisa zvinhu kwatikanozviisa kumba komwe accused wangu. Tikatabva tikatenda kumafaro kunana Bhawa chichichi. Ndo zvakaitika pamhosva yangu. Alright. Toda kuti tiita ndisada kubvunza kuti musi uyu saka ivo vakazokupa mari pavakakuverengera mari? Musi uyu vakomana vakandipa 400 US. 400 US ndio mari yandikapiwa navakomana. Ivo waiziva kuti vane mari yakawanda kudaro? Kuziva ndasikazivi, but mari kuziva kwangu imari inenge yangatotorwa vanhu vachipamba patikasvika ipo papaya. Alright. Saka ivo waitamba nevanhu vavanga vari vahombe kwauri? Yes. Ivo panguva chongo chine 17 years ndizvo? Ndande 17. Ngone 17 years. Yeah. Ivo waimboda kunzwisisa here kuti vakomana vanorarama sei? Kunzwisisa kuti vakomana vanorarama sei ndikangoti vakomana ndikatanga kulinganawo neumwe shamwari wangu anga amuita zvokutiza chikoro. Saka ndaiwira nevakomana
nemakati ndotamba neshamwari yangu yati katazongobatana tese tikatanga kudi kuwerana. Then ndofunga panguva yeCovid yaya, nguva yeCovid yaya ndo pandakanyatsolinga-linga nevakomana vaya tikatanga natsokufambidzana nevakomana tikatanga tokuwerana zvekutokuwerana chaizvo. So vakomana ndikati vakomana tatanga kulinga navo papa taita zvekuenda mamaini, taienda kumaini chinochera navo nekudididi vachinitsvagisa mari mune zvakanaka. But chinhu chaizondidzidzisa kunyanya kudhakwa nedoro, mbanje yangu ndasikabhemi nenanafoja ndasikabati. Saka vaizondidhakisa nedoro nekundizisa mamambuya, mamai, vasikana chichichi. Ndo life yavandiraramise. Kana vachiti vaikuzivisa mambuya mamai vaikuigira vanhu vahombe vakadzi vaita sei? Kana taiti tikabuda so taenda nava tabva kumaini kwachona kwatinenge tabva takuenda kubar munoona pane mune vasikana vakadzi vanenge vangori pakasiyana-siyana. Wobva tanga uchinonza ukapusa osho, wobva tanga todi uchibhadhara mari ndizvimwe zvezvinhu zvataita. Ndo life yandairarama nekumwa doro nekugara ndakadhakwa ndizvo ndikugara ndakaita. Asi waisatomboziva kuti vanhu vanoita nezveyavo kuti vanoita nezvevakomana tasikazivi, but isu taizokwete imwe musikaho yekufamba tichirova vanhu mumarokesheni because kamwe kuti havaiva vaiti iyoyo yekufamba muchikorova vanhu muchibhula umwe. Ndo life yandaenda kurarama nekuda kwevakomana ava. Nekuda kwevakomana. Apa waigara kupi kwawaisangana nevakomana? Ndaigara Kwekwe-Mbizo 15. Kwekwe-Mbizo 15. Yes. Wati ndo mhosva yakaparika. Wazoenda mukoti iwewe takuti umbotudza kuti zvakafamba sei muri mukoti uchizopiwa mutongo wako, ende mutongo wacho wakapiwa mutongo wakaita sei? Alright. Ndikati nini nimukudzosera kumashure muchana ndikati nini batwa kwandikaitwa nemapurisa. Ndakabatiswa nemunin'ina womwe accused wachona wandeve naye nemati patikabva noita chitike ndikanga ndatanga kutodiscussa naye soti mune muchidiscussa muchibhigana zvazvo muchisimbisana kuti but pepe mari katoita chichifarana zvimwe tichitaura. Saka uya akabva abatiwawo ari pakutoita umwe mhosva yaitoitawo kwaitoyo mukuzotaura nekurovawo nemapurisa nemamba akazotaurawo kuti kunana Nyasha, kunana Nhengi, kunana vanoita zvakati mukuisa. Ndikobatwa kwandikazoitawo nemapurisa vachitanga kunyorerawo nyaya nedzimwe nyaya dzanga ndisikatoziviwo nemati pakundirova ndibvumisawo dzimwe nyaya dzanga kugara nadzo. Saka ndikazotanga kubvuma nyaya dzakati wandei including robbery ndikatotanga kuti neno ndaitovepo. Ndazotorwa ngendiso koti nendiso koti ndakasvika zveshuwa koti vakandibvunza wabatwa zvakanaka so ndikandatanga kuvaudza kuti haina ndabatwa zvakanaka ndarohwa ndaitwa so ndikavaudza zvese vakabva ndarimindiwa ndikabva nyange ikazosvika pakuzonzi yaida kutongwa ichitongo vakabva nditi mhosva uri kuibvuma here ndikabva ndairamba. Hapana kupera 2 weeks ndofunga umwe wachona vanga vambotitize vakomana ndeve navo ndanichiri ndega vakambotize. Saka ndikazobatwa after tikasangana kuko tasanganiswa tikanogara kujeri kujeri kunoku nemuchiudzirana zvinhu zvekuti mubatane kuti muone kuti mungabuda sei pamhosva. Saka vakomana tikatanga kudiscussa nyaya umwe wachona anga akaita mukuru wachona baba akabva azotaura kwazvo ndibuditse munyaya manibuditsa munyaya mukazonzi matongana mukazonzi maitiwa sei even baba ndikabuda ndogona kunotsvaga mari yekuti ndikutsvagire lawyer uyo tikatatenderana naye katomubuditsa since ari anga akari munhu mukuru. Ngandasara neumwe wachona ndipo patikatotaura ngati iswa tizivana tikaudzana madefense outline emukoti nechichi. Tasvika kukoti kwakoya uya tikatasvika tikatamubuditsa pai munyaya ndobva koti ikabva yamuregerera akabva enda nyaya yedu ikabva yazondikwazvo nichatongwa kusura mangwana. Ichitanga kutongwa kusura mangwana taitongoramba nyaya uyo achiramba nyaya tichitoti isu atizivani chero edu taizivana. Saka ndandikaisirwa 4 counts. Robbery pamba paiverengwa ichinzi kwazvo 3 counts mukoti nemati kwazvo ni 3 different people ndo vakarobewa then neunlawful entry 1 yanga yakaiswawo nemapurisa. Inini ndikabva tapinda trial nyaya ikazosvika kunana judgment kusvika mabatwa nemhosva. Man'ari yokutanga kubvirwa inini wabatwa nemhosva count 1, 2 and 3 ne4 yachona yakudi
yakubata uya ndobva ndikazona kubatwa neunlawful entry 1 asi mukoti vana mumang'ari vaitotaura vachitoti kwazoni uyu murefu uyu vanomuziva but uyu mudiko vakazoita sokumuradzwa nemapurisa. Murefu waive umwe accused wangu inini chinzwa ikadika tikazongazira mapurisa but kairadza kuti kabvuma mhoso. So ndikokubatwa kwandikaitwa nemhoso vakabva vanditonga ndikatongwa nchinzi nini 5 years imprisonment panhau yerobhari yakubata urwana. Ndikandazonzi gore unlawful entry pane imwe ndikandi gore to make them 6. Saka ndikazotongwa makore 6. Umwe wacho ndeve naye akatongwa 2 years. Onda ndinaye mumbe wacho accused wangu akatongwa 2 years. Ndozvakaitika mukoti. Alright. Wakabvisirwa here mamwe makore kana kuti wakangosiwawo ne6 years? Mukoti vanondibvisira vanondisenda makore angu 6. Saka kuno kwacho wakazobvisirwa kana kuti ngori ne6 years? Kuno kwakazondibvisira ndikazosara ne4. Wasara ne4? Yes. Alright, Nyasha, iwo wari mukoti muchiona kuti vamwe vari kutobuda nini asi iwo wati wakangoita drive and waisaziva kuti vakomana ndo zvavaiita. Uchipiwa mutongo we6 years. Wakanzwa sei? Panguva yachiona ndaiona kunge ifirimu. Andatomboisa musoro sterek nemati ndikakonzwa ndichida kuchema but ndeve nekamwe kakusimbisa kuti havhele ndobuda ndokutora apiwu nezvimwe zvakadaiwo. Ndikandatoenda kuchitokisi ndichienda kuchitokisi dzikazotanga zimaidzodhonza pfungwa kundatotongwa ndofunga ndagara 2 weeks ndiri paprison. Bopa ndingazotanga zona dzozo ndatotongwa kai. Umwe wachona wandaive naye panyaya yachona umwe wachona akapara naye mhoso anga kutondiseka kutofara achitotengera kutotimoka zvimwe zvose pajeri. Akabva tozende umwe wachona angati kwazona achabuda achazodzoka achizoti dididi haana kuzombobvira dzoka. Up to now ndikatomufonera haana kumubvira dzoka and chikutozondirwadza ndichoti vanhu vandipanze vanenge vachizokudza kuti akutofamba achitosvibisa zita rako achitoti kwai ndiwe wanga musungisa nekudidididi. Saka ndikazotanga zona zozvizwisa ndanatsotongwa ndikakoti mu2 weeks chizoenda mberi. Alright. Nyasha, tida kutanzwa nyaya yako. Tida kumbobvunzawo kuti iwe Nyasha wati wakazotamba nevanhu ava mumwe wacho anga atiza chikoro zvaita zvakaita sei. Vadiwa vatari vada kumboziva kuti Nyasha Makwenya ndizvo? Nyasha Makwenya. Upenyu hwako uchiri panze uchikura uzosvika kusangana nevakomana wairarama upenyu hwanga wakaita sei? Okay. Ndichikura inini ndikakura ine Christian home. Nditori mu7th Day Adventist pantori. Ndikatokurawo ndichitoenda kuchurch ndaitopfekawo mafomari nemapoint shoe ndichitoendawo kuchurch. Ndichitoita zvinhu zvinotodadisa chose kuchurch. Ndaitoparticipate maprograms echurch. Kuchikoro ndikatoenda kuchikoro chitori naniwo kuFitchley primary. Secondary yacho ndikatoenda kuchikoro chitori nani kwekwai. Saka ndokura kwandikakoitawo ndikakoti ndikokura kwandikakoita but kumba kwedu hakusi kuti kwazvo kunowanikwa sterek kana kunoshayikwa sterek. Mudharaunda anoshandawo akaemployiwa mugovernment. Anoshanda mugovernment. Mai angu futi anoshanda. But hatikati kumba kwedu toshaya. Zvese zvinhu zvinongodiwa nemwana. Zvese zvinhu zvinongonzi kwazvo zvinongodiwa nemwana ndaizviwana. But paCovid pakazondikwadza. Chii chakaitika paCovid chakazokukwadza chauri kutaura iwe? Ndaitoenda chikoro. Ndofunga ndaitoenda chikoro. Form 1 yangu ndikaitangira 2018. Chenda form 1 ndaitove neshungu dzechikoro. Chikoro ndaitochidawo. Form 2, form 3 pakazonzwikwa kwane COVID. COVID ichinzi yaitika saka maschools isingaiti ngaite shutdown. Aita shutdown maschools ndikabva ndatanga kugara pamba vabereki. Mudhara wangu aingogara ari kubasa kwake. Chembere wanenge achikoita zvekubasa kwake uko. Vese mchembere aizongodzokawo manheru kana mapast 9 to 10. Saka nguva zhinji you see ndendiri 1 padeni. Ndendiri 1 pamba. Baba nga ndatanga kutamba nevakomana. Ndatanga kutamba nevakomana chinawo mai ndambotora ndanda kuenda kumai. Ndaitowana nawo mari yandaitowana.
ndichitoonawo zvimwe zvinhu zvandatowana to an extent zvokuti inini ndaenda kutoti dzimwe nguva mai vangu vachitaura neni vachitonitsura pane mamwe masymptoms avaitoona ndaitanga tovabhongera kana kutovaitira zvimwe zvinhu zvinotorwadza kana tochitaura kana zuva ranhasi. Mudhara wangu achitoti akada kutaura neni uri kudhakwa kaiwo ndionawo kwambona anodhakwa panapa isi pana kuti chechi uri kudii ndaitovaita umwe munhu asi tona atodzidza kana kuti utodii. Saka ndazodzokera kuchikoro kusanzi kwazvo ndovatyawo baba vangu ndikadzokera kuchikoro but kwete kwazvo ndaida chikoro ndanda kuchida chikoro chicho. Musoro mama ngozara bhirenze kutsvaga mari nekumwa doro chinodhakwa nekumhanyisana nezvasikana nekudidi ndizvo ndanda kumhanyisana nazvo. Saka ndichidzokera kuchikoro papa ndaikokodzokera kuchikoro zvonzi ndikunzi ndiende kuchikoro semunhu akabhadhira school fees ndaende kuchikoro. Chinosvika kwekuya kwaine nyaya yemakala handina anhu anosubmita kala 1 mazama ndikatonyorawo ndaitondisoma lesson ndikanonyora mazama asina kusubmita makala nekudaro handina marisautsi kusvika pandiri panapa ndikutotangidza kutoenda kuchikoro. Akabva azonga ari missing paper nemandasina kunyorawo makala. Ndaiti ndi kuchikoro inini ndandatosvika palevel rekutozvibhosta nemati pamwe ndende chimwe chimachi kana $200 chandende nacho momwe ndanga tozvibhosta kana zvokutotanga toudza maticha zvimwe zvinhu serious. I still remember mazuva ndanda kutomotakura nharikeni kuchikoro ndichitopfura maticha ndichitoita zvekutomakana nematicha zvese ndozvo zvimwe zvinhu zvandaitoita ndakutomobiliza mwe vana kuti aiwa vana ava vatondotaura zvisingatoiti tichitoita zvimwe zvisikaiti chimwa doro pachikoro zvichita zvinhu zvisina basa zvimwe zvinhu zvacho zvotonyatsa anhu tochitaura. Saka ndizvo zvimwe zvatata kuita. Saka COVID-19 maikazonikanganisa ini pakuti ndasingachateereri ndanda kozviita inini kuti inini ndozvitonga muupenyu hwangu ndozviitira zvese zvandongoda zvandongofeel. Saka COVID-19 yakazonita kuti ndichiregera kusada chechi ndasingachaidi kuchikoro ndasikachachidi ndasingachaoni vabereki vangu sevanhu. Saka yakandikwadza nekutamba nevamwe vanhu vasina zera neni. Ndikaudza kuti munhu mukuru wandikuti mukuru wachona ndaitamba naye he was 46 umwe wachona anga ane 37 vamwe wachona vakatowandisawo ende ndanga kutoassociata nemama criminals anotozikamwa nekuda kugadzira chimbiri chifemu kuna nyasha anozoita zvinhu zvakazodai. Saka ndizvo ndanda kufocus pazvisana nebasa rese mukati meupenyu. Alright, nyasha. Ndiri kuona muchitaura kuti ukuratidza kuti zvinhu izvozvo ukuregreta. Ndoda kuti umbotaura nemhuri yeZimbabwe vari kuona chirongwa chako kuti ndezvipi zvawazodzidza panyaya yako yese nhasi ukagara musungu nekuda kwezvese zvawataura kuti ndanda kusateerera vabereki vangu ndada kuita zvakawanda wanda. Apa tautaura nemhuri yeZimbabwe uchivaonesawo kuti wachinja wadzidza hauchada kufamba nenzira idzodzo. Para kumhuri yeZimbabwe iri kundinzwa iri kunozaura nhasi ndichitanga kumayouth vanhu vakomana nevasikana vezera rangu rino iri ndiri kuti inini kusateerera vabereki chinhu chandingazowisa ndiri mukati munomu kuti hapana mubereki anoda kuona mwana wake achirasika. Hapana mai vako pavakazombokuvenga iwo zvokuti vanenge vachida kuzokuona uchitorasika kana kuti utofamba nedzimwe nzira dzakaipa. Asi mubereki wake anenge achitoexpecta the best kubva kwauri. Saka vakomana vari kundiona muzuva ranhasi ndiri kukurudzirai kuti musade zvinhu. Uchiwana mukana wekuti uende kuchikoro, uchiwana mukana wekuti uende kuchechi, uchiwana mukana wekutomugara namai vako nababa vako pasi vachizama kukutsura, zvakawanda zvavanenge vaona, zvakawanda zvavanenge vatodzidzawo. Saka kuvakomana vezera rangu zvinodhaka izvi zvazvibatsiri zvinhu zvinongotirivadza nekungotiisa focus kuti kuona zvinhu zviri padhuze dhuze. Unongosingakwanisi kufocasa pane zvimwe zvinhu zviri kumberi. Saka ndizvo zvikaira zvinhu zvakaita sana doro, madrugs anamutoro zvimwe zvacho zvinobhongwa panze. Saka kune mayouth akaitawo seni madrugs ada kusiyiwa. Tomotanga natsoteerera vabereki nekuteerera vamwe vanhu vakuru nemati ndo vega vanhu vanotipawo maadvice anokwanisa kutivaka muupenyu. Ende futi ngatiassociatei nevanhu vanovakawo vanhu vasiri vakuruwo kwatiri. Mati vazhinji vachona tiri kurasiswa nevanhu vakuru kwatiri. Then kuvabereki vese vari kundionawo
roedzerai vana venyu panzira dzakanaka, roedzerai vana venyu panzira dzaMwari. Musatendere vana venyu vachitanga kukuitirayo stubbornness kana kuti kukuitirayo rudo. Taurai navo, garai navo pasi, muvaonese zvinhu zvakanatsonaka chaizvo. Munonatsokuva kuti vakumbofamba sei mumasocieties umu, vari kufamba seiwo pavanoswera pavanotambira, muchimonatsomuvatsvaga nekuvainvestigata kuti vanomaita nezvei. Nemadzimwe dzenguva munenge makagara makarelax vabereki, vana tichitorasika tichitoita zvimwe zvinhu zvotonyadza kunze. Saka ndio advice yangu kuvabereki nekune mayouths angu. Alright, ndinotenda Nyasha. Iwe muno mutonzwa kuti munoitwa maprogram akasiyana siyana. Hamune muchinzwana nasekuru nejeri. Iwe une program here yauri kuitawo uri mujeri muno wakamirira kuti ukwanise kupedza mutongo wako? Izvezvi nditori form 3. Alright. Pano pachikoro. Next year June ndiri kutonyora. Alright. Yes, ndonyora 7 masubjects. Next year June. Alright. Saka iwe muchikoro umo ndezvipi zvawakudzidza waona mukana izvo uri mukati, nokuti watapa pa wanga kusada zvechikoro wangoendawo uchinoita, ndezvipi zvauri kuona musiyano wauri kuona kuti uri muno muchidzidza nepawanga uri kunze? Tiri muno mukati muno tikupawo mukana wakakurisa wekuti tidzidze. Nguva yedu zhinji vari kutowanzira kuti tifare zvinhu zvedu zvekudzidza. Vari kutipawo maadvice vanasekuru ava vanotichengeta kuti tifare zvinhu zvemabhuku, vachizotiudzawo vachitikurudzirawo kuti mafunds anenge aripo dzimwe dzenguva kuti tichiramba tichienda mberi. Asi nesu totosangana nemachallenges akasiyana ekuti togona kuzoshaya zvinhu zvakaita kunge mabhuku, matextbook nezvimwe zvinhu zvekushandisawo mastationary zvozomaita zvichizombonetsawo pano paprison. Alright. Sachida kuti ndizvo zvinhu zvauri kuda kushandisa uri mukati mo? Ndichitodawo mastationary, matextbook, ndo zvimwe zvinhu zvandinchitoda. Alright. Saka kunzwa kuti samama nadhedhe vanomboera vachikuona? Mama angu vanowanzokuuya. Vanonzouya vachikuona? Mama vanombouya vachimondoonawo. Dhedhe imhakati ndohwisa anenge ari occupied nebasa kazhinji kachona. Saka vanozomboya up and up, but vanowanzotumira mai vangu kuti vandione. Saka mama pavanenge vachiuya vanenge vachiti vachitaura newe? Mama pavanonzokuuya vari kundibvunza saka iwe uda kuzovei mukati meupenyu, uda kuita nezveiwo mukati meupenyu. I promised my mother kuti next year ndichinyora June, ipapo ndobva ndatanga kutoenda form 5. Alright. Then form 6. Vision yangu kana titarisiro yangu and ruza tichazoitika. Ndine certainty nazo kuti tichazoitika kuti ndichazoita jet pilot. Okay. Ndikazonzi ndafaila kuita jet pilot, ndichazoita fixed wing aircraft pilot. Eve shure yangu ndada kuita musoja, but nemhaka tosati tiita svibiso zvikumwe maoko neidentity hazvichakuitiki, but izvozvo ndichazoachieve. Ndikazonzi ndatadza izvozvo maybe ndikazoitawo mufundisi. Mufundisi. Ndikazonzi ndazotadza izvo zvandoda kuzoita, but iyo ndio priority yangu yandinotanga kuita. Ndikazonzi ndatadza ndichaita mufundisi. Ndofunga ndizvo zvandikumanyawo nazvo muno mukati, zvichechi nekudzoredzanawo pashoko raMwari. Alright. Unewo vhesi yauda kusiyira here muri Zimbabwe? Kuti vanongoverengawo havo vachitenda vachiti takapiwawo vhesi naNyasha. Vhesi randinaro rukuru rinobva kuna Hebrews 13 vhesi ya5 inoti kwanzoni, rangarirai vasungwa sekunge makasungwa navo. Then imwe yachiona iri kuna Hebrews 13 kokoko inotaura kuti kwanzoni, keep your lives free from the love of money. Saka iyo vhesi ndokoipawo kune mama youths ezera rangu kuti mari ndiyo yatiuraya, kuda mari nekuda zvinhu ndokwatiuraya. Saka kugara uchikori clean panaudze zvinhu zvinenge zvemari unongo right. Alright. Thank you so much Nyasha Makwenya. Tinokushuwirawo kuti pamakore awasarwa nawo, wasarwa nemakore mangani?
ndasarwa ne 33 months. 33 months. Yes. Tinokushuvira kuti unge uchiwanawo mukana wekugara zvakanaka uri munomu. Tinokushuvira kuti next year pauchanyora ugopasa ndizvoka. Maita basa. Right. Muri Zimbabwe ndiye Nyasha Makwenya, mukomana ne18 years watanga tichitaura naye nhasi tiri paHwawa Young Offenders. Ndofunga manzwa nyaya yake iye akangoperekedza vakomana vaenda kunoba asi hana kuziva kuti vakomana vaenda kunoba. Yataura zvakare akati inini ndinoona sekuti ndakazvisiyawo zvichiitika muupenyu wangu zvandakasangana nazvo nekuti ndakatamba nevanhu vakuru. Vanhu vakuru vari kunze uku muri kuita sei? Muri kukanganisa vana. Iwe une 47 years unotamba nemunhu ane 17 years asi tikura zopiwawo dzidziso yakanaka kubva kuna Nyasha. Akati ngatisiye zvinodhaka. Imiwo wabereki ndakambotaura ndikati iwe mubereki unenge usingazivi kuti mwana wako ari kurarama sei. Ataura akati vabereki ndanzerera kuti mwana wako ari kufamba sei nekuti mwana anenge achitoita musikanzwa. Iwe ungori paWhatsApp, iwe ungori paFacebook, uri paYouTube. Apawo dzidziso iri kubva kune mwana mudiki yari kupa kunesu vabereki kuti ngatinanzerere kurarama kuri kuita vana vedu takagara nawo. Saka regai ndikutendei vadiwa vatariri nekuona chirongwa ichochi. Kune vachadawo kubatsira mukomana ataura kuti ndodawo stationery, ndinodawo mabhuku ekushandisa ndiri munomu. Ari kunyora next year achinyora form 4 yake Nyasha Makwenya. Regai ndikutendei nekuona chirongwa icho. Rambai muchiona chirongwa chedu. Ndiri pano paHwawa, ndiri munzvimbo yeGweru, ndipana ndichikugirai chirongwa ichochi ndichiti sara yenyu zvakanaka. Until we meet next time, ndini wenyu Pelagia wokwamupurwa kana kuti Sokostina.